kana pabuda nyaya yeumbavha nanomboregereri ndinomuisa kujeri. And it's one of my areas denyaya dzeloids. Ndosaka semina yakakwana yokuti tireze mari and vakomana vakatozvipikira kureza 20 billion. Takanga vatingoda chete takanga vamisa mari yacho yavapo. Takatavamisa chete ndechekuti komiti yacho yakakwana here inozoita kuti mari ichwe sevigade tisapiwa. Nekuti izvozvi zvezi we speak. Kune wamunoti Monica Mutangwa uyu. Ndiye ari kutomwe section yekutreno kwavana kuti vatreno kuita masecurity okuti nepadzimba dzedu pagadho tingapera kuurawo neziganani. Ishonanati mamutota tiave temene tichibatsira nyoka yemabhuni ipapo nemaloya atinawo kuno. Yes. Lawyer rimwe ngaritsvagwe. Yes. Holy. Takutotsvagirwa redu lawyer. Vanga vachitotisaiza vanhu vava. I don't want another connections. Tina magweta anozva anoita vamwe anonzi anati kami vamwe ukanzwa munhu achinzi chikami wangobata nokamina. Kulian TV atibatike zvechobu. Mr. President Yelopa, Kulian TV. Hello, how are you, Kulian? I'm good, thanks, and you? I'm great. Ya, nasi masvika pachirongwa imbokwazi sanganai nevatereri. Ndinokwazisai mese vatereri ndini next president Nyatimba Mutota. Ndiri kukukwazisai ndichiti garai makafara henyu tiri kusvika musatya. Yebo. Tatenda. Aiwa, paita kana maungira mese muno mustudio. Unonyatsanzwa kuti vanhu vacho vasvika. Now takutara politics. Yeah. So, Mr. President, pane nyaya iripo, pane ningirikini yemapedzera yamakapedzera kubuditsa last address yenyu yabuda nhasi pana pa Kulian TV. A lot of people vachitaura zvakasiyana, even tatowana response from General Stole ane zvango zvanga achitaura pamusoro penyaya iyoyo. But chaida ndinyatsoya panapo zvangu, it's not like it's more like kuno continue nyaya iyaya. Pane nyaya iri kunetsa nyaya yagamba kwari kuti mari yese yakabvisa kune manhingirini akadya ega, but inini ndoziva kuti vanhu vakawanda vakabvisa mari, and I know you nemabasa akawanda muri kuita muchibatsira maZimbabweans. Saka ndatigenza ndingofona nditi ko Mr. President amunobatsira nyoka yemabhunu here. Ndakambatsira chaizvo. Ndakambatsira ndikaisa mari through number yaGambakwe. And if Zimbabwe ichifungidzira kuti ndinoita kuti inandinyepi ndinogona kuratidza pandakatuma napo ndototuma picture. Yeah. I think it will help. Yeah. All right. Tatuma mari isvike kwainenge yanzi ito intended inge. Kuti ndiye vakanga atikumbira kuti tinokumbirawo kuti mubatsire mumwe wenyu wabatwa. Ndikati hazvigoni, ndiri mumwe wavanhu vanoda kuzotungamira nyika ino. Handikareki mwana atibatwa ndokubada kufuratira nditarisa kusiko. Kana tatopindwa nenyatwa totobva kubatsira pamwe sezvinoita ngwe. Okay, all right. Because I was shocked. Akubuda achiti mari yakabva mumwe make iye ega. Aiwa, chichokwadi kana udaro kureva kuti haana kuvimbika kachose. I would like even to meet him and talk to him kuti iya wakuti akabva muhomwe mako oga sei vanhu vaikontributa vandotoziva vamwe totaura navo vakawanda vaituma more than what I sent myself. Yeah. Continue zvenyu kutaura. I will try to connect him panapa, ndikakwanisa kuona namba dzake panapa ndikwanisa kumuconnecta tomubvunza kuti chirongwa chedu chitoda vanhu vakavimbika, vanhu vasingatengesi bhesi, vanoti kana taita chirongwa chokuti tisunungure Zimbabwe, tinobva kutsunungura Zimbabwe zvemutoo wese nemwoyo wedu wese, kuti vanoenda mberi vadzoka shure vanozotengesa kuti taita navo vana
vachema vachitabatwa nekuda kwagambako watitengesa. Ipapo ndakambomudza ndikati musazviita. Ndakamudza ini personally. Yeah, chokwadi. Ndikatoti inini imi vakomana venyu zvimi vemidhia imini mava kuti mutikonekte tesena nauyu jena ndamunzwa komende yake yanga ichitotaura yakanaka zvikuru tikonekiteke tigone kuronga zvinhu zvinobuda. Saka gambakwe must never ever say that because kana wadaro kuratidza kuti haasi munhu anotaura chokwadi munyepi mukuru sa kaisa mari dzinoera nanhasi ndotesa dzimwe kuti nyoka yemabhunu aite zvakanaka. Saka nhasi ndatotaura kuti hatitadi munhu anoti uyu unokorekera kuzi nyika yose kana vari muzimbabwe yose ndovaudza vari kumati akasiyana Germany, London, kweseko kuUK ndinovaudza kuti haiwa timirai mozoudzwa nauyu nageneral pagadzirwa akaundi ine komiti inorana tichigoputise mari iyoyo mwana abude ndowedu uyu. But now nyaya yacho manje ya bit complicated because you know this other guy, the Sarwaka guy, akutanga akuramwa munyaya yacho akuti zvoni handiti hanzi vanhu imimi musandinetsere accountability. I don't want to be account panyaya yemari. Isusu kana mangoti pamari tipei kana musingadi musasatipe mari dzacho like in fact akatoti vanhu musasa contribute mari yacho on nyoka but isusu right now 2 days ago ndakabudisa ndichiexpose kuti hakuna lawyer rukumirira nyoka yemabhunu vakambotira kuda kuzviramba kusvika iye azozviconfirma nezuro akuti aiwa malawyer vakudzokera futi kunotaura nanyoka yemabhunu pochuzwa another lawyer but all along malawyers anga aripo anga akaiswa ne the other guy uyu gambakwe une vanhu vake neumwe the other guy anonzi Godwin ndo vanga vakabhadhara avo malawyers. Now manje ava vari collecta mari kuvanhu kuti vachibudisa lawyer anga akasora mwanyaya kudhara achitonda kungopuwa only 12,000 rands which is about 500 and something US dollars. Pamwe pesa apa lawyer anga asingatoende. Saka ndopa akunetsa manje kuti pochiitwa sei vari kurambidza vanhu kuti vanhu mari yacho musandigirikini musasaitipe bhozi musatibvunze. Aiwa kana arama movement kufa kwomusodha kamba ivharwi tinosangana nageneral navamwe nekomiti yatinofoma hatizombofita kare gaizvi tinoramba tinga mberi ende ndakambomunza iye uyo achitaura saro vakapa nemwe program apo achitaura achiita sokurama saizvozvo munhu anorama hatizombomudi wakaibisisa ndiokafanana nashabangu unozotengesa vhesa hatitodi gabhi hake. Well, you know what? Inipakufambira nyaya idzisi. I know there is a certain guy wekuti andisanda willing so far kuti ndichitese kana in fact andisanda ready kuti nditaure kuti ndiani ndiye aripo ari kuda kuita something kuti ndiani kaida kuita zviya zvokuti nyoka aiteka kunodependa naye kuti ovhonzi mari ndanoona ndakubhadharira mari vanhu vatadza kumira newo yet nyoka aimira nevanhu. Saka ndopenda ndichiti macitizens vese vanofanira kumira nanyoka wacho since iye airi representa vanhu. Saka this other guy ndikuona kunge ndiye ari kuita confusion yese yekuti paitike zvese zvekuti vanhu vaite se vabva vanzi musasachise mari dzacho vanhu voramwa you see but the other guy isu tiri vanhu vakuru tabvazera kubva pakutanga ndaivaudza vanhu kuti ngatibvise mari dzedu dzine muronga ndichingovaudza kusvika nhasi ndazovaudzazve ndikafara zvikuru neresponse yaitwa nageneral Chitole nevakati vangatadza kuti zvataurwa navakuru unozvinzwa uyezve isu tine komandi kuvanhu vanoteerera zvatataura vanhu vanoita iye uyu ndosaka takambotaura paya tikati isusu aiwa kana mamedia house awa achiita zvoutengesi tichasadza 1 top 5 ndakosandizira nakurient ngatitorera nakurient tosandisa kurient as our mouthpiece zvataura ndozotoita nokuti tikataura vanhu vakawanda tinoita confusion. That's true. toda vanhu variraibo vasingatengesi bhesi ndokuti vatikuronga inandikuvavanzira varume varimo vemuri chima zvatiri kuronga zvakatokura kana vachimunga kuti zvidoko vari kutama nenguva indiri kuronga zvikuru saini ndikuronga zvakakura ndingavaudzi kuti ngaitei asi kuti vatangoona svingo yodhirika chete ndopavasazoona kuti aya kwaidza. Apa pane pane nyaya yakaitika uyu anonzani
Gambakwe akaramwa nyaya yemalawyers futi akati achatokupei mari because mataura ne-certain media house. Amene kuti pari kunyatsofamba sei papa. I think let me try to add the guy akaita kuti Gambakwe aramwe nyaya yacho. Anonzi DJ Wole. Atotaya kumuedha ipapa futi. Andikini atonzwawo nyaya iyoyo futi yekuti mari yakaita sei yakatobviswa. Anokwanisa kutoshamisikawo nazvo. Because iye aitofunga kuti akabvisa mari yemhomwe make. Nawo akurama. Taibvisa mari isisu ananyadzimba kuti tinoita tigwirangwe kuhondo kwataiwa taiti kana mwakaro wakavhunga gumbo haumutisi uchimusiya munomusenga muchinda naye kwamutandovanda. Saka pakashata vanhu vacho vakungoramwa nyaya yacho vakusiya munhu ari mukati manje ndo paakuti vhundudza manje. Saka tinobva tatomhanya kuna take it over and go ahead. Tienda nekomiti yaunenge ushanda nayo iwe your mouthpiece seZimbabwe yese. Yes, ari kuUkraine ndinoudza through this conversation kuti let's run behind people vasingaramwi, vanhu vakavimbika, vanhu vasingabi mbavha hatibvidi. Ichokwadi. Because panetsa nyaya yacho yanetsa zvakakosha ndosaka tinemi muripo munobva matiratidza nzira motiratidza gwara kuti aiwa yapaitai kudai so apaitai kudai so apa ngazvichidai so. Last time patakanga kuSouth Africa takati paconference huru sana vamwe vatungamiri vataiva navo vakuru vandaitaura last time paya kuti kune vanhu vari kutoti taakubvisa 20 billion for this movement and isati zikuzotamba kusvika zvatinaka. Ichokwani. Wamuedha here uyu. Iri kuringa anoconnecta mai manje. Taura zvenyu continue zvenyu kutaura. Anoconnecta mai manje. Saka Zimbabwe yese tinoudza kuti kana mamwe zvataridza picho paya patakaudza tuna mapepa ainga anonzi vanga vaida kuchinja date. Hakuna anosara mumba varume, ngatingomhanya mutauni hani zvinoitika kana mukavangaona tagona kuita izvozvi. Ndo pakuyambuka kwedu mukaona zvinhu zvorema mukwidza orema kureva kuti takusvika paunoperera kuti tichienda kumateru kwakareruka. Patinongopinda murodhi chete mutaona kuti tatova mune zvakareruka zvega. Zvandokurudzira vanhu veZimbabwe kuti ngatibatane. Rijimu iyi inofanirwa kubva, nyoka unova kubuda mujere, geza unova kuva nefreedom yake. Hatidi vanhu vanoti ngati kana vachitukamira nyika wotukamira nyika wozobva vati kana washaisa ngaurawe kana kuti ngatibuda munyika woti dzingavana mumba uri baba rudzii wakadaro unenge uri mhondi. Ichokwadi. Hatidi mhondi isu toda baba vanorova vana vajosera mumba kwete kurova vachibudisa kunze. Ichokwadi. True. Alright, the guy is here. DJ Wole, we are with the next president Nyatsimba Mutota on the call right now because nezvi. So, comrade Nyatsimba Mutota vari kutotaura kuti zvoni kana dziri nyaya dzemari vakatobvisa a lot of money kuti nyoka yemabhunu abude but vakabhadhara kuna Gambakwe. So comrade Nyatsimba Mutota wandaya naye ndiye anonzi DJ Wole akaita kuti Gambakwe aramwe nyaya paakanzwa kuti kwapinda DJ Wole. DJ Wole sanganai na Mr President Nyatsimba Mutota. Nyatsimba Mutota makasimba ere baba? Ndinosimba wakadi mwanangu. Aiwa ndinofara kuti seko kwamuriwo. Patiri kuri right tiri kurwa nenyaya kuti tisungure nyika iyi iite zvakanaka. Titire vana veZimbabwe vese zvakanaka. Aiwa runotendwa baba, aiwa tinokutendai nebara muri kubata. Vakomana hanzi chiko makabvisa mari kune mukomana uyu. Handisiri ndega ndesa madhamu dzese dzandakandikurudzira tikabvisa mari tichotuma through the number yaGambakwe direct. Saka kana woti kana ndonzwa kuti hatina kubvisa wamunyepi tinozomisa kuklasi yeZigananda.
aiwa ngaratori mugananda kauye mukomana uyu imbavha itsotsi ndakamudyisa chifumuro kubva kudhara saka pakangonzwa kuti ndaibata nyaya yanyoka yemabhunu akabva aramwa munhu akaba hatitombotauri nezvake uyu saka iye ari kuramba wanda akabuda pavhidhiyo achitaura kuti ndakashandisa mari yangu enandonga akashandisa mari yakawanda iyo 20,000 yoita kunge mari inotyisa runs manyepo makuru saiwawo ndosaka ndakati pai pandaita live ndikati takuda kuchisungisa vanhu takuda kumbogadzisa nyika isusu hapana ichidikika nyika inake tichisungisa mbavha dzese dzodzidzi zvinobira vana vezimbabwe vari kutambura kana pabuda nyaya yeumbavha nanomboregereri ndinomuisa kujeri and it's one of my areas denyaya ndeloid ndozivisisa exactly saka ende vakomana vangu vanotamba navo vese tine vanhu vanozva zvemutemo ende hatizopakangota element yokuti wakaba unoextraditiwa mandi nokuti tinosenza from here. Alright. Saka ngashande zvakanaka chikumbiro changu kwamuri mese vanhu vemedia tibatirei kucoordinata vanhu vedu vese vari scattered around tigone kufoma chinhu one chine committee so that we really liberate our country nenzira yakanaka zviri legendary. aiwa ndizvozvo muri kuona vanhu vakawanda havasi kunzwisisa kuti mafambiro ewevhi ratiri kufamba naro akamira sei. Isusu wevhi ratiri kufamba naro baba nderekungofumura kudyisa vanhu chifumuro vanhu ngavasangane nechokwadi whether chavanakidza kana kuti chavabhohwa hazvinari nesu izvozvozvo tinongofumura. Vanhu vakatanga vaziva chokwadi vanogona kuzoita madecisions akanaka pamberi apa havachaende kurare ZANU-PF kuti anopiwa chicken ine $3 iye achiswera nenzara gore rese opiwa ka1 pagore kana ka2 pagore. Saka vanhu vanofanira kusangana nechokwadi voziva chokwadi ngavadyiswe chifumuro vanhu. Ipapo uri right mwanangu, that's number 1. Patinopinda muTrade Republic ipapo munenge muri mayemina na kuliendawa ndimano atoda kusandana ende toda vanhu vanoita zveumbavha necorruption nokulegitimize corruption kuti nevanofamba nomarodhi vanobirwa mari vatingoni tipe mari rika izvozvo ndo zvatoda kuramba chose tichipa nyika navanhu vese mari inotenga. Tiri kuti ma-1,500 minimum vanhu vanotsvaira mapensheniers anoema 1,000 mahodvese namacollaborator asiwana madhao dzinotenga. Holy hanzi pakaitwa meeting yenhingirika pane 20 billion nhingirika zviri kutofamba kataura naMr President apo. Holy unzwisise nhingirika yacho, it's a good thing, it's a good start, for the next movement, the Third Republic that is coming, we will be part of it. I know Gambako will be a cameraman there. We don't want to see him on the camera. Me and DJ Holy will be on the front. Tawana Mr. President. Saka yakakupotsa unoteerera nhingirika Mr. President. Saka ndava nava tuisagota tapa semina yakakwana yokuti tireze mari ende vakomana vakatozvipikira kureza 20 billion. Tavanga vatingoda tavanga vamisa mari yacho yavapo. Chakatavamisa ndechekuti komiti yacho yakakwana here inozoita kuti mari iitwe safeguard tisabiwa iite basa rayo kuda kusungure vanhu nyika. Nekuti izvozvi zvezvi speak kune uyu wamunoti Monica Mutangwa uyu ndiari kutomwe section yekutreno kwavana kuti vatreno kuita masekiriti okuti nepadzimba dzedu pagadho tingapera kuurawo nezvigananda izvi. Ndezvona kuti vanzoshona inoreveya patotaura. Aiwa ndizvozvo. Tatapa mberi chaizvo mberi kwekumberi we are advanced. Ende Zimbabwe ndoteikurudzira nyika yese nevari kunze kuti kwenyaya nhino nokuti nguva yekuuya kumba yakwana
dzinotipa ende shama dzacho dzimwe dzacho tongoudzwa kuti vana vedu vanosenga kudiaspora nedzimwe shama dzedu dzinongoti nokuti vakaisa mutemo wekuti kana ukapuwa mari undotogona kusungisa titi wakuda kutipandukira hurumende. Haiwa, isu hatisi kupuwa navatengesi navarungu vari kunze, tinopuwanisa mari dzedu navana vedu. Alright. Aiwa, ndikupaona ipapo. Aiwa, isusu shoko tinofambisa. Shoko hatimire kuti rifambe risvike kuvanhu. Ende vanhu ngavasangane nechokwadi, hatisi kumira ipapo. That's right, the revolution is moving. Haisi kuzomira, especially kana yapindwa nevamwe vanhu vakaita seisusu. Isu tinonzwa navafawa. Wafawa, nguva yekuenda tinobva tati wafawa. Yeah. Saka Gambagwe ngaasaita zvokuchinyepera, ngaasatombonyepa hake, ini handisi munyepi inini. Aiwa, uyo tatati takapedza naye kauyo. But takutomudzokera futi timbomutsura kuti tsika yake iyoyo anofanira kuuya otaurira ruzhinji kuti imari yaakakoleta kuvanhu uyezve akashandisa sei. Zvake zvekuti anoti akashandisa 30,000 pamaflights, akashandisa 70,000 mari dzekuti anenge achingonyepa muzdzoro rake riyarika dzaambokira izvozvo. Maflights eizve hati waita waipa avawa mumwari wamurevolution waipa kuchiita maflights nemari yake izvi mari iyo svika kumunhu wataatumira. Plus tiri papo regedza muchitaura zvenyu ndege ndibva ndatogara ndatoconfirma nditarise kuti flight from Cape Town to Joburg inoita mari. Continue zvenyu kutaura ipapo. That's right. Alright. Aiwa, ipavha uyo itsotsi yakabira vanhu mastendi kukanzi kukaripa. Akaita scheme yakaita emastendi eland. Akati akuvaka city kuVictoria Falls. Vanhu vari diaspora vachimutenda vachimupa mari. Akabira vanhu nyaya dzake dzakawanda togona kudziswerera. Vachichatukuda manje. Munoona manje. MuZimbabwe munoland rese is invested to the state, it's parceled out nema-councils. Saka iye wairiwana kupi ari individual wanga zvorevera kuti unoshanda nezvigananda. Uri kumboti mashandireiko munhu uyu? Waka ine munhu kutadza kunzwisisa Gambagwe izi ZANU-PF, Gambagwe munhu wezano. Anotaura iye kuti hanzi nyoka munhu wezano. Gambagwe anotaura kuti nyoka yemabhunu akabatwa navanhu 4. Anga ari kupi nyoka yemabhunu achibatwa. Gambagwe akaita munhu wekutanga kunotsvaga nyoka yemabhunu kujeri. Angaudzwa nani kuti ndokwaari. Gambagwe akaita munhu wekutanga kutsvaga maloya asina kutaura nehama dzanyoka yemabhunu. Uyu dzake tinadzowo. Tinawo mafaira hopo. Ndosaka nyika yese padai address a nation. Yandiudza kuti chenjererai munhu uyu. Ngatimba mutota chenjererai munhu uyu chigananda. Saka ndasina kuziva ndongomuvimba inini. Aiwa, vaswana kuisa padhuze vaivai. Akaisa akanyudza futi Bishop Nyamakanga. Akanyudza vanhu vakawanda kanhu tomuziya. Bishop Saka akangonzwa. Bishop Akangonzwa kunzi malu. Taura zvenyu. Ndati Bishop Nyamakanga pandakambotorwa paya ndikabatwa. Munhu wakasimbatira neni. I salute that man. He's a man of God. That's all right. Ndingambobatwa kaini. Nezuro chaichai kune vakomana vamwe anti-corruption vandakambobvunza kuti nhaye vakomana taifamba mota dzaita traffic jam. Saka mota yaiya padhuze neni. Ndobva ndavaudza kuti hai apa pasai kwamaneja. Ndakangotaura statement yangu yokuti hapasai kwamaneja. Ndichireva kuti utungamiri hwenyika hwakona wabasa. Zvakati pakai mota patoda kubata muzara. Ndikati iwo mukana iwe ndakurisa haundigoni. Aiwa, musatye mndara uyo
kutamba kwetomujisa chifumuro hatina kana chi yeah, so ndatarisa ndigirikini inonzi chi flight from Cape Town to Joburg iri kutangira pa 700 rands kusvika pa 4,613 4,613 ndo inenge iri the most expensive and in a return ticket. Achinda neinodzula pakudii kana chinandobatsira munhu uri munhamo pane dzema 1,000 dziripo 1,000 yakaita 700 something kana wangoenda chete kwete dzema 1,000 dzemachinchizi ndotataita seo tafambe nadzo dzama 700 nyika yese ngaizive kuti hatidi munhu anoda kutsvaka luxury. Last time pandakataura nenyaya dzemari ndakati hatidi vanhu vanozoita mathrow-in mukano mavo nemari yepublic kana makadii chokwadi munhu wese anoda kushandira nyika ngaambocheka dumbu rake ngaende kujima anohafura dumbu kuitira kuti anhingirike nhasi anenge dumbu kadiki bhozi angazopedzera nyika chikafu chayo. but sofa murikuona kusheka kwatakangoita nyaya yacho ka ana Saruwaka wakabva wakanda manhingirikini pasi mapfumo pasi vakutiza tavatyisa chifumuro. ndakaona chitarukumwe vachiita makomenti asingaiti vanhu vapinda akanhingirikina anga ari marespondi edu aya aipindura isusu paipai atotaura kuti hanzi zonini handidi kuudzwa zveaccountability kana muda accountability endai munoshanda nevamwe handichade akuda kutadzisa vanhu kuti vacontribute pana nyoka yemabhunu kuitira kuti vari kuda bhosi wavo vari kushandira iye azouya achibhadharira nyoka yemabhunu vonyatsomucapture voenda naye and we know that hatisati taready udi kuzvitaura but we will be ready pachapisa aya imbavha ishona nati mamutota temene tichibatsira nyoka yemabhunu ipapo nemaloya atinawo kuno. Yes lawyer rimwe ngaritsvagwe yes holy takutotsvagirwa redu lawyer vanga vachitotisaiza vanhu vava vanowana namaconnections tina magweta anoza zvaanoita vamwe anonzwa nati kami vamwe ukanzwa munhu achinzi chikami wangobata nokamina ngavasangane nechokwadi chichirwadza vanhu ngavasangane nechokwadi vanhu ngavasangane nechokwadi hawi mukomana kana achinyepa inatongoti kwa padhuze naye ende nyika yeudza kuti chiregai timbomira kutantatano yomukomana uyu kana achinyepa kusvika auya apa akati sori hamboite sori kangani kwachinyepa kuti munangagwa goni ana nhasi munangagwa achingoripo anenge achikuudza vanhu nyaya dzekunyepa achitenga time saka isusu taneta hati haitsotsi uyu ndindatanga kumudyisa chifumuro ka 2023 vanhu vese vaimutya ndikatanga kuti mundaranonyepa uyu nhasi vakaenda kuzambia pai makamuona wene makomana vangandikunzira vanhu vozotava kuti amutenderi kuulaona munangagwa mamona waiti utokidzira vanhu kuti asaita mastrike munhu uyu handichamutrust exactly mabva mauya papoint yekwanyoka yemabhunu inzwa zvakaitika kwanyoka yemabhunu aita achiudza vanhu obva ati vanhu musaende kunomuona because endai mune kana musina mapapers akakwana mapemiti nechinchi because kunenge kunechi muchabatwa nemapurisa nechinchi of which muzimbabwe wese ari munhingirikini vane mawork permits nemachinchi vashoma saka iye anyazozoti mamasizi havana ndopataka kuti akumbonyazoita sei kumuchindo counter intelligence vatava kuona kuti avana vanonzi macounter intelligence ivava vanozokutiidzira pokupedzisira mopera kumwana mukamuchitiza exactly and akafanana futi nanhingirikini akafanana nauyu naSaruwaka. Saruwaka is a trend state agent uyauye akanyatso kukusota nemashoko chaiwo hamunobudisa mari kuti vanzi Saruwaka is not a person, he's a human, he's a spirit. He's a spirit. What's that? What's that? That's blasphemy. Unoda kuti spirit kulakuti kunonakita kuzvita kamari.
right. Thank you so much, Mr. President. We'll call you again tomorrow. Thank you very much. Sharp. We have a good night. Okay, bye, Mdara.